Tutautaurirana. Takumamisa iwe. Uyataurirana. Uya kuno sawira. Ini ndati ubude titaure chete. Kwete tikane. Nyaya iperi nekukana. Tinotaurirana. Uya titaurirana. Atisikuramba bamhosva. Tinoda kuti titaurirane. Tinozviziva kuti unoya neshungu. Handisikura. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teachcatch MTV, tinodzifambira. Zikom. Muri bwino bambo. Sutiri derentu nchitodziritani wa bambo. Pang'ono. Zvakanaka. Tukulangana imwepo. Wedzinza. Wana bantu, muri wadi wana bantu. Kumui kulitani wana bantu. Kumui kulitani shamali bantu. Ayo uri bwino. Kuliterentu. Zvakanaka wana bantu. Andikudziona pang'ono. Akusiderentu kumui kwenyu wana bantu. Kuchakaipa. Kwaya masara musenyoka, nyoka dzakuita senyo wana bantu. Nyoka masara musenyoka tirikuona mutana mamambo mutasa. Nyoka makudzita tanika nimwepo. Muri kuita tani wana bantu. Nyoka wamanyika muri kuita tanika ni. Nandiwe. Handizo. Nyoka idzi muri kudzita tani? Kuvunza imwepo. Wari udzisenzesa kaunogona kusenzesa waridzi wadzo. Nyoka inengene muridzi. Nandi imwe bambo. Ndimwe makakura kale mumusha. Iyi yakutambika iyi yaipi manji mukati memusha. Tauraniwo waridziwe dzinza. Tibve kuti chimanji chaichinyi. Kuzitadza muri kuona taungana nemhuri kudai. Taremerwa ndizo saka takuti titsvage rubatsiro. Kutsvaga rubatsiro kuchangamidza. Hazvina mhosva kugara kwamuri kuita pajira rangu. Ndiri kuona muri kuita masara musenyoka dziri kunetsa dzichitenderera mukati memusha sokukwira nekudzika. Nai? Muri kusangana nazvo kana kuti kwete? Tinosangana nazvo nechokwadi. Muri kusangana nazvo here kana kuti muri kunyeperwa? Kusangana nazvo zviri kuitika. Asi mune nhau yenyu yagara iri kunetsa wana bantu. Handi kutanga kuonesana nekukurukura wana bantu. Hondo iri kunetsa mukati memusha wenyu. Inova iri kukonzeresa kudambura wantu wasina mhosva mukati memusha. Wamwe wachifa wali wang'ono, wamwe wari kufa wali wakuru. Muri kudzipuka ninga mbiru
windu yaenda hondo iri kubata ezvinezvi zviri kubata mumabasa mubato emaoko ewapwere watambudzika ndikunyepa ere magirazi makuda kugadzirisa ere yakwana ere nguva yekuti mugadzirise wana banhu saka muri kuona takawanda kudare tauya taungana nemhuri kuda kuti zvipere changamiro wangu mushonga wengozi kuita sei kuripa ndizvo chandinoda kukuudzani wanasahwira chinhu hani mukadzi akaita mimba kuti azorore kuburitsa chiri munhenga handizvo mungaite utsanzi hwese musina kuburitsa chiri munhenga inoramba yakazvimbira ndizvo chiri kunetsa kumba kwenyu mune nyaya yengozi iri kunetsa mumusha menyu nyaya iyi inozivikanwa asi inorambwa ndiyo hondo yakunetsai iri kuita kuti kana murapwe senyi hosha yenyu haiperi saka tiri pano nokuti hondo iyi ndikatekaira kuya mukati memusha wenyu ndiri kuona svimborume ndiri kuona wana sikana wari kudzoka kubva mukati mematare ewarume wachidzoka kuya mukati memusha pasina zvikonzero zvinobatika kuti dzve rakuita sebhaibheri kuti enda dzoka tavhura nhasi tavhara kupetuka kwemhuri dziri kuitika mumusha menyu wamwe wanakomana wakuita zvibhakera kuda kudaiso mapurisa aipara mapurisa imviro yekuti mundione chiri kunetsa musha menyu mune nyaya yengozi asi ngozi iyi muri kutamba nayo so mazvibva munoona kutomuka hakupedzi nyaya asi nyaya inopera nekuitedza mutsetse wayo munobvumirana neni ere kuti musha wenyu une ngozi iri kufamba hamusi kudayira mese baba zvirutaurwa usaramba aiwa mwari udaira mamusudayira ka unengozi nenere daira izviri kubvunza sangamire sekuru wangu ndiyo nyaya yatirusa pano icho ndandira kubvunzawo nemi sekuru handizi kuti ngozi yakasiwa ndivana baba wakaenda here kana kuti ngozi ine munhu wacho nhau yenyu zvairi varume yakapalika munguva yenkondo mumabasa mukutaura nemukuita asi wamuda kupa mhosva wana baba wakaenda kare musawape mhosva nokuti ndikadzokera kumasure kwamuri kutaura uko mhuri yekwabanhu yaiwerengwa yaidadisa kugara kwemutunhu waitonzi mwana dai atororwawo kwabanhu asi zvine izvi zvachinja kuda kuti kuenda kupi kuti kwabanhu kuti maishanda mabasa akanaka idini asi taakubuda zvinezvi hapana nenhau muri kuzvinzwa asi chiri kuitika pamuri kutaura panapa muri dzanoti aina isi yangu bange wakuru ndiyo mhinduro iri kubuda panapa asi chiri kundinetsa chanida kuti nditaure nemi zvakanaka zvisingadi hondoba zvatoda kuti tigadzirisane tibvunza ndimbobvire mushe kuti fata ari kumbodenyi fata musha menyu imimi nyaya yafata iyi fata uyu munati brother fata kutaura fata nyaya yafata mudzinza iri kudei munhu utinetsa iyo imwemwe ndiwani wenyu ava baba ndimi mwakawamirira
wana wenyu wanwe mbuku menyu hinyi Bazukuru wangu maita basa sekuru ndimi makabereka onawa sekuru ndibvunzire iwa zukuru wenyu mune nyaya yafata iri kutaurika panapa nyaya iyi yabva kure ichindobatwa ichifeketedza handisi ndega ndiri kuranga zvintu dzenebzi pamwe wanganyunyute kuti chiremba ada kuona dzuro dzona hadzi chidzati asi nyaya iri kunetsa muwazukuru wako inyaya yafata uri kunzwa imwe yacho yakukonzera kuti wakadzi wafe nenzira isiriyo woramwirwa nhumbi nhau dzacho dzotadza kufamba zvakanaka wamwe wana uri kumwiwa ropa nekuda kwemhepo iyi uyu akagara pakati apa uyu ndiani mukadzi mutsvuku ari apa uyu Bazukuru wangu mwana wako neurombo vatatu asi ndanzi ndikuudzei futi wasati vasimuka pano handisi kuona wane nhano refu vachaunganaye asi vachachema kana vasina kubatana vachiita tosvina asi pamasure pamberi ndaona watarisana nekukuwadzana kana kuti kupondana kwezvibhakera mweya uya wako bata kuenda kumweya wehasha asi pahasha ipapapa pachaitika zvinorowa nokuti dare iri rabva kure richibatwa richisungwa richibatwa richisungwa richitindikwa richivhurwa richibatwa richipedza richinzi aiwa handizvo aiwa chibvunza zukuru wako kuti nhau yafata mumusha menyu inombodei andinonoki wazukuru batsireyo nhau yafata munoiziva here ari chokwadi wanodei mumusha ada uripiwa wakapondwa batsireyo ndinoda kuti ndibvunze weni fata wakapondwa Sangami apondwa fata wakaenda kuhospitali aenda kuhospitali wakarapwa akapora apora wakagara makore mangani alipo baba daumbokubvunza mauya nemubvunzo wakanaka fani munoti chinyi kana munhu akasvikira kufa runyunyuto rwake ruri mumusha menyu imi makamukanganisira zvafanana nekuti imimi mune maziso mairi baba pandakana nemi pandakubvisa iziso 1 pamafama achirema amupfukie kune vakamukuvadzazve ko kana ari banhu teerera mira ko kana banhu anga aripowo pakuvhuya katiyo zvinoendepi pajambanje zvinoenda kupi zvinoenda kuna banhu asi vakavhuya kati iyeyo ndionende pamusoro zvino nhasi izvo mweya wacho uri kutekaira mudzinza renyu uri kudei uri kutsvaga ngabude munhu wakaponda fata uri kutsvaga ngatitsvage ipo papo pane unoponda fata sei imimi muri kuswinyiwa naye aiwa handisi kuswinyiwa naye ndiri kupindura zvekutoti zviende panzvimbo ngekutoti munhu akapondwa akafaka ngozi inosumuka kana dandi kuti ingozi inoda kusumuka ngaisumuke kumba kuti ndiri ndakaponda inosumuka iwe mumba mangu kuti ndiri ndakaponda ngaisumuke ipinde mumba mangu chinyararai manje zvazvinoita zvinodari imimi mukaponda chinoenda mumba memuning'ina muning'ina akaponda chinoenda mumba memukoma murunzwisisa regai handisi inini futi ndakazvironga zvinhu izvozvo baba kana mukabvunza wese newakamirawo uko wane misha nemitupo yakasiyana siyana uyu mwana wako akatsika munhu nemotikari uyu handi anonetswa boyo inoenda kuonesa uyu akanyarara ruko uyo
chero ropa riri chichete riri 1 saka nyaya enda kuti ndikuudze Mndara tingapedze nguwa inini ndida kuti muronge kuti mukwere chinhu ichi pamwe ndiko kuti munenge makuenda mberi asi dambudziko ramuri kuita ndere hutsotsi chimirai hutsotsi nekuti pwere idzi dzinopera kana muchiziva kuti makabara mukoma wako akabara muning'ina akabara chabata muning'ina chinouya kwako chabata mukoma chinouya kwako iwe ukasiya mukadzi ngewe muning'ina akasiya mukadzi ngewe wako baba mukuru ndiko kurongwa kwenhaka ndizoone mamhepo ekwa mukoma anouya kwemuning'ina ekwa muning'ina anouya atimboti mudzimu wabudira kwa mukoma toti ko wazobudira sei kwa mukoma waifanira kunge akabudira mumba mangu audzwi zvekuita ba kuita fanika kupfimba mukadzi ko unoti iwe pfimba waunoda ndoti iwe ningokuda inoenda painoda zvichienda nekuti wairasirira sei. Saka nyaya yamuri kukuwadzana nayo inyaya yekuti umwe uziva kuti ndakamamira dhodhi kumba kweumwe zvino izvi rakunhuwa riri kweumwe indoti ko kwangu ngeiri kuuyaba nekuti ndiriziva kuti mujorerere wandakariita ndakaenda komiza zvino tiri kuti chibatanai sekunzwa kwamaita Mudare batanai. Hondo yagara iri kunetsa ndeyekuti kumusha uko amusi kubvuma kubatanaba. Saka kana nhasi ikati hoi aitambirikiba ngekuti panere kuti inofanira kubudira mumba mangu ngei yabudira kwaningi makandiwenga ngozi haina izvoizvoba. Chekutanga chamuda kutanga kugadziriswa zukuru ngechekuti ziwai kuti muri banhu 1 maita 1 chawana baba munini gamuchira kuti chakangofanana neni handizvoba. Chawana baba mukuru chakafanana nani neni handizvoba. Nekuti vana venyu ava ndiko kuti wakwanise kukwasana ende mimi wacho futi muri kuita nharo fanika musiko wembudzi. Kana dai nhasi ikati hoi andisi kuona mune tsarimba baini yekuti munokwanisa kuipusha vana ivava ndiwo vachatobatsirana wana wemhandu newasiri wemhandu muchatobatana kuti mukwanise kupusha chii berei. Nekuti mutambo unonzi ngozi handikisiba mutambo mushinu unoda 5-7,000 inoperera yetse mukulipa ngozi. Ndivyo zatu swaga seku kuti dai pane wakaita hake aibvuma kuti wakomana wezvakauya ngeni tochiungana topangana todini mani tauchiita kautsanzi ndipo tine chionapo basi pamusoro izve baba akasakire mbanje ringobvumwa faneka mukadzi pasikiti sakire mbanje azviiti baMudara asi chandinoda ndikuudzei ndechekuti ngozi munayo zvatichaita nyara henyu haaitungamirwiba faneka chitunha chinoisirwa mbudzi pamberi nhungamiri mbudzi yenhungamiriya chitunha ndicho chingotungamirwa ndava chine chisingachaoniba. Zvino ngozi ingourika bamboita uraiga kuti iwe ndiwe iwe saka chikumbiro changu manje chachekuti chigarai pasi wana banhu kana magara pasi muchichibatani kuita chinhu chipi musaite hutsotsi hwamuri kuita aba kuita fanaka tirauzi kuti rimwe murenje uri apa umwe uri uku batanai mochitsvaga mubatsiri muri pamwe semhuri mutekenya. Asi chekutanga manje munofanira kutanga kuita kuti magiya enyu afambe. Imimi wabambo umwe naumwe anoisa muteto wake apa gwendere ndini ningi kana ndiri ndakakutadzira ndiri kubvuma moshauri kautaure ndini ningi metse makadaro kana pane imba yemufi inobatirwa mutete gwendere right muchichovha manje wakomana nekuti pasina izvozvo kundobereka yenyu vanasikana wakanaka muri kubarira mumhako fanike kahanda kembwa ndine ruoko rutosvikawo pane ngozi iyoyo fanika imimi nyarara yenyu badzingatigadzirisa mushauri ipapo chanavile tatikumbira kuti dai pajekeswa sekuru ngekuti tikada kuunganidza tabva panapa ka
Vanhu ava tine nguva ati vachititiza vanhu. Vamwe tabudiswa panapa tichinzi budai mumirire sekuru apa. Izvozvo wakumba watotiza dare irori. Saka ipapa kutomubatana konzi kwataita. Mukangotiti endai mozouya hapana zvimbobuda patakauya tauya zvemudare ramambo Mutasai. Asi vaunongoti tichadzoka tichidai havadzoki. Pamusoro ndaumbobvunzawo pana mudhara wangu arubvira kupindura fani ari kumasure ende dai ari ndiri sabhuku ndamupa pekuti atonge angogona nyaya fani sabhuku mukati muchitonga mhosva muiona munhu achitiza muigara futi pasi muda kutonga mhosva muiona munhu achitiza zvinomborevei mukaona mucherechedzo iwoyo semutongi pane vamwe handiditsoi mhuri kai munoziva kuti chinhu chemhuri obvwatiza ngatisanganei pakati tibva tadai titititi uyutiza kana kuti uizoenda paya paya kwekuti akutumirwa purisa rouya rakakubata sora sabhuku rita kukundundurudza munhu akadaro zvinorevei padare munogona kutonga mhosva pane chaari kutiza ipopo chakaita gudu magona muombererei maoko zvino munomutonga sei sabhuku munhu akadaro isisu tinoti kutonga uko mataura imi kuti ngapagwetereswe mwenini mutete apo ngauitwe saizvozvo ndikati munhu anotizatiza pane vamwe munomutonga sei sabhuku ndipo pandichirini pamutete apo tatokutaurira zvinhu zvida kuitwa kumberi takutofambisa chi mapiya handizvova apa takokubvunzai sabhuku kuti muri kumbotongawo makagara pachigaro handizvoeri shamwari sabhuku kuti omani munhu ndoda kumugadzirisa so wamwe wake wari kuungana iye ari kupurura joki wamwe wari kuungana iye ari kupurura joki ha munomutongawo senyi kana mazuva yasekuru makauya kwedu saka chandinoda manje ndechekuti mubatane nekuti zvazvinoita varume kana tichikurukura so handikukurudziri kurwa but musafungidzira kuti mukaona mukomana uyu akanyarara so obvanze mwana bhadhi ndinosekerera bauda so mweya iwoyo ukanyatsa kumugara mushemushi anozosunungura dzinza rese ari 1 munozvidziva kuti munhu akagumbukisa anoita zvese zvese ende mweya wacho futi unotouya mujambanja nekuti zvakanga zviri zvejambanja asi kazhinji ndinowanza kutaurira vanhu nyika ichinzwa so ndichitokuonesai kuti pamakwendapo bere ramuka ndichitoseka so munozoti vana havakuremekedzi vanozotituka vanotirova vanodii vari kurwadziwa hazvinakidzi kuti anogara asina mukadzi imimi mune machena musoro kuti mbe munaye mukadzi mumba kana dai usiri kumudaba unondorara udararira udariso ko awa ko iwo wakunda wenyu izvo wakusangana nehondo yekuti atsvake mwamuna wacho chaiye hazvisi kuita ari kundoona imimi wana baba ndimimi uri kuya murunera sosipani wana wodini manje bari kunyangara wana wari kusangana nezviso zvana baba tsvezve kusangana newadiwa wawo hapana musikana usingatotembera mumba make kana mwana mukomana kana mwana musikana inongoda kutembera mumba make wane wakwambo wese wane varume saka isazochemberera mumba mani isu dzimba dzedu tese hatina hapana kana mukwambo mumba medu tiri tune iyeyu wacho asi mawo wese wane nedzimota asi tiri kupambara tiri pamusha pamai nababa mweya iwe kushaya tsitsi newapwere chinorwadza sekuruka pese patiri kufamba mumisha yemhandu iyi haina kana chiri kubuda muhomwe mawo chiri kutifambisa baba ndisu tiri kubvisa zvese zvatiri kubvisa tapedza kubvisa vanouyapo osvika kuti handizvizivi nhasi mudaro varamba kuti havana kumbobvira vafamba nesu apa asi mumusha medu makasvika imimi asi varamba mudaro muti handinombobvira ndafamba nemhuri
Saka tafambirei. Mari yatabhadhara makombi ndei. Asi waramba mudare apa. Pamberi pamambo. Asi wapika miko. Kuti ndikataura manyepo. Ndichabatwa nemhosva. Aiwa. Wanga wasina unzwisa kuti kunonzi kufamba kuita seiba. Ebo. Iwe mai wacho. Ndakasvika mushama ndikavhondorava. Wanedza wanga wakabata nemaoko awo. Handigumbaba. Asi waramba Mirai. mukavhondora mukaguma mati kuti teererai. Hakuna musha wandisina kutsika bai. Ndakafamba nemisha yenyu agora. Ndikadzika ndikazonda kopedzisira newe kunyanzi ndizvo. mvumiro. Aha, uku kudaita handizvoba. Ndikakugadzirisai. Mukadzoka mukazopedzisa mati pamukowa. Pirigado. Ndikadzoka kuya mushamenyu. Mukasvika pamukowa mukati kuti mati matikuoneka. Hanjazvizivi. Hamuna kugadzira zviro makagadzira mukaisa mahari. Mukati banhu ndadini ndaenda. Handikuona zvawakaita. Hamudaro. Kavi. Vanhu vanga uripe baba. Kavi. Handizvo zvakataurwa baba. Handizvo zvakataurwa baba. Mina. Yararai. Musaite hashaba. Wakuchembera. Nyaya yehari ndakakutaurirai kuti batai hari tiende tideketere zvinhu zvese ane zvakabata roerai hari dare riswinye ribude pachena. Ndio zvandakaita ndiri kuzviziva. Handina kumboti wana baba banhu makachena ba. Ndakakubatai nemhosva. Harisi gumba. Kwete dzokuseri kwedo. Ndikakuudzai kuti muchaita henyu asi muchanditsvaga. Nyaya iyi haisi kupera. Tichasangana iri kumuka chete. Ndiri pano ini. Handisi gumba ini. Nasi tapapi? Tamugia nambani? Pasara namba 3 chinenge chaputika manje. Chakuti nina kuti torororororororo. Makambosara mukagara mukati zvapera mombo mhanya kumina mato eri anodaira muchisunga muchimba mukristo usanete inzwa ngirozi ya ndemokumure mabhande. Amusati kusvika mapedza njambu yafata ndopa muchaita rugare rwakanaka. Wana wenyu wakaita makosi ndiko kuti vaende kumabasa. Asi kwazvakuenda manje ezvinezvi ndepekuti kutoilet kwamakaisa kuya kwakumuka manje. Mapisi order mamurunyepera ya makamanya nekumapurisa munyida usungisa vanhu apa muigadzira mapisi order. Ndiri kuanzwa panapa mapolisi ya peace order iyi uyu handimudipomba pangu uyu peace order kuisa yenyu peace order panyama kunafata hakuna peace order chinosvika chete. Zvarutopulana udauraya mudharo iye mudharo akauya ari kuuya mumba memudharo yaakawaka wachiuya wachidongorera usiku ndochaita vanenge wachidei kwete kuuya pamweya kutoonekwa kuma10 dzeusiku kwauti ndarasika wari 2 nemumwe wacho atiza achipinda mumba memunhu izvinozvi imba yemudharo yamira yaisuzumuka yaisopera kuwakwa ari kuuya wachipinda mumba mamudharo usiku muresana masikati awamuresana mune murudei baba manheru tichaita vanenge wakumba kwasabhuku kobuda kwamubvumira uko na10 dzeusiku kwauti ndarasika wadii kurasika wachipinda muvillage musoro murudei izvozvi muri plana udauraya mudharo muda muurayira chii baba ngavatauro tanga urudei baba tipinduraiwo baba tipinduraiwo hatigoni kubvunza titeke baba wachenechai takamunzwa atiza nasuno panapa takamunzwa achitaura aine mukadzi wakachiti imba yakiriyana isati yapera ba mukadzi wacho akati shuwa isati yapera zvikanzi haiperi basa tafaba imimi muri kuuya futi muchifamba muchiuya kopinda mumba mamudhara isati yapera kuwakwa muri kuiseimo muri kuuya muri 2 usiku muri kuuya kuitei tandisekerera basi stupid more than 5 kilometers. Mapindurai nyaya tiri kubvunza tiratoiziva hatisati kubvunza tikabvunza tivirirani pindurai panapa pamba baba mamuri kutsvagei masikati hamusviki kuma9 mamuri kutsvagei mufungo kuti hamusikuonekwa mamuri kutsvagei mukagwa kuti kukurwa nembweni ayo mamuri kutsvagei usiku masikati hamusviki 1 chimbonyararai pamusoro nobhoma mani mudharo zvakwana chinzwa mudhara ndibaba wenyu kukanganisa asi makaonekwa mani mudharo ngatipindure nyaya iyi sekuru mukukanganisa ndo metiri uperera sekuru izvozvi sekuru mukatisiya pauri kuenda kotiuraya wano
waona mweya ndikutaura uya rini tiri kuenda masowe wapaona mujarawe kuti wasati urai baba mwana uyu wabarwa wechitumbu vane mukomana abarwa futi mozi atiri kutambura nekuzobatsira mukamuroro asina munhu ari kumira naye tiri kubasipo toita sei totaura marabishi atiri kutaura pana mwana wechitumbu akasungwa futi mwana akapona vari mujero asi makasiya matauro kuti mukaona masymptoms emapurisa ndifonere zanda hakuna zvinhu zvakadaro saka tinoenda manje muchachema kurwadziwa sekuvana vedu vari kupinda vachibuda muri kutochema manje pfungwa dzedu makadzisunga murisanganisa nemapende hanzvadzi dzedu izvizvi mumwakari yenyu Alright, zvakwana wanangu, zvakwana. Pamusoro iyi zvinotirwadzei. Asi anditi ndakasiya ndakutaurira igorero kuti pachinenge chakutangira kubhoira maningi chichatangira kwakutanga nyaya dzemapurisa. Urudzwa rutaurauka. Dambudziko rinoita vanhu pawanoitirwa matare paya. Vamwe vanonzwisisa vachiisa mumusoro, asi vamwe vanokanganwa ukanda kusere. Takati tichaita 1 2 3 izvo zvitakupinda apa 2 yaita iyi takupinda mu3 chakuputika mapurisa uri kunzwa kupupura kuti mwana asungwa zve kudai kerekecha apa ndakutaurira kuti mapurisa pana kerekecha wanoseka zvikanzi haasi right haafungi ko imimi kana uya asingachafungi sei mamusuru sungwa oba imimi machena misoro atiti munoraira wana muchiti famba yose mafambiro ndakaita handizve ndiane sungwa fanike zvikuita uyu saka munofanira kuzviona kuti kuchinja kweupenyu kwaita mudzinza redu kwabvepi chii chiri kukonzeresa so mogara pasi zvinonakidza zviri kweuyo pachinodzokera menyu chinochaya baba chinoshungurudza kusvikira kudzokera kwewakachata akumboshamisiriba zvinoita kunge mafanizi iwa wese wakanaka kudzoka riri munoona kunge imbwa so but hazvibatsiri kuti muzadzi wakunda mowaunganidza mumusha moita mweya usina basa musafambe mumisha yewamwe usikuba masikati muchitadza kumutsana handizvo ko icho chinoita kuti mutadze kubatana muri wana wanyamunhu chii ko imimi zvamunoti munonamata Jesu wacho ari kupi kana usingakwazisi muningino wako nemukoma wako muri kunamatei chamunoenda kuwaridzira otari apa muchimira kumberi kwechechi kuongoma kuti tiri watsvene ndiwo here utsvene hunoti usakwazise hama yako Jesu wacho ari papi manjipa Mwari wacho aripi iye Mwari wacho ndiro rudo zvinenge zviri pachena kuti zvine mabasa kuwaridza akotari asi uri muloyi sekuru pendakasungwa inini wakanditera kujere awa iyo fesi yawo iyi nemuningino wawo tiza panapo wakatanga kundijunga nemapanga musoro mangu ndiri kujeru ndikauya ndikazvitsanangura kumboko Alright, hazvina mhosva rega tibatsire chikamu ichocho chidarike ndichakumbirira mupare wangu tifumure nawe yejeri irege kutambira pauri nokuti hasha dzaunadzoka ari kusaira zvese saka ndichambodzita kuti dzisununguke uri kurwadziwa maningi zvakaoma ndichakubatsira sawira noonana nasekretari namambo mutasi angokupewo zvekuti ugeze tipfudze kachikamu kacho zvimire zvakadini zvakanaka asi chandaa kuda manje yanyaya yana nababa manje wana baba chiuya pamberi apa tironge musha umwe wako aenda kupisha mwana awarazve wana baba uyai apa ndisa wana baba toda iye pesa uyo ngaende pana uyo sekuru nyaya iyi uranya sausia magadzira ngoti apo tikadzoka kusaituku musazoone kana tauzonerwa ngwakwera ngoti wakwera utaura kuti no ngadzisa inyaya iyi posi mati kekutanga kechipiri mukati kechitatu aka panenge patoita dzimwe nyaya dzeye dzatobuda uko chinonetsa ngechekuti pane vanhu vari kukurira muvha yapata vanhu vari kungokonzereswa kunzi apinde muchipatara akapinda muchipatara ndo marutererwa imomo tinosara tiri kuti munhu wafa ngechirwere chakati asi tikafamba kune zviri kuzotaurwa kunzi akaitwa zvakadai vari kungokonzereserwa zvirwere zvokuti waende muchipatara chete ini pamusoro kana iri nyaya yengozi dzangu
ndiri kumbira hangu kuti zviripwe zvipere. Ini ndakashekirwa nemwana hangu kusaziva pamwe ndiye munotione. Ndichiri parenyatwa ndichichengeta uyu angate mwana kadombo nomwambuya. Zvinhu zvakandirwadza seri. Ndakatomuposta kuti Oscar. Ndiri mwana wa baba. Wanga uri kumba wakanga watotemerwa futi umwe nedzisemu mbuya iyi. Zvekuti dai vasina kuenda naye kumasowe ndiri parenyatwa ndanga nemutumbu mingani? Yambuya. Saka zvinhu zvinondirwadza ndikatanga kuzvifunga izvozvo kuti makafamba here baba koma pakafa mwana? Chiremba ndaida mboda pamusoro pemwana uyu. Mwana wakarwara ndiri kumba, akaenda nemukadzi wacho kuDarwin pasi meno kwakaenda kumapostori. Waibatiswa marasha muno, mwana wakaura makwa. Ini ndizofonerwa kumba kuti mai hapana pemunoziva here mwana warwara uri pai muchipatara. Ndikafambawo semunhu wemukadzi kuti rekai ndimhanye pamwe ndinosvika chinyi mwana ari mupenyu. Ndisvike mwana haachatauri, mwana wakoti ndikaedza kuti zvimwe ndezofuridza kuti mwana unoti asi ndakuzonasi ndiwe muroyi. Wandikumbira kuti tsvaga notsvaga ngokuda kwa andituma. Asi nhasi uno ndakuzwa zvinini ndimuroyi ndakauraya. Unonzwa sei? Kuti ndakauraya ng'ombe inini yekuurayira mwana wapapa kwati wakaizi yenyama kuuraya nyama yekupedza. Ndati kana iri nyaya yengozi. Zvimwe zvacho ngatiite tichiziva. Pamusoro yemuchemberi. Ataura dambudziko rake zvemukomana. Aiwa si ngemo. Atidi batsaudzira. Ndati ndakupindura here mimi. Gogo. Ndamutaurira zvendakaenda. Ndatozwa zviri kutaurwa pajekerere pano. Induti ndiri kubatsira maiyo ndibatsire iwo. Wangani wana vanodaro maiyo kuno mwana arwara kuti muine sangamizi uyai naye. Nandiziba ndiri kororerwa pakuti wati muroyi. Ndingauraya muzukuru wangu inini ngausada kutuma bamanje inini. Pamusoro igogo. Alright, ndiri muroyi pedzisa izvo muri pese. Ndiri kutororoya. Imimi ndimi matauraka. Siyana inini ndataura zvido zvangu pane vanhu vese. Ani musasanditaurireba. Ndiri muroyi ndakadya muzukuru wangu. Ndewangu. Sekutaura kwake. Saka anga ari kunaka here manje kana muti maka. Anga ari kunaka. Ani muri kuona nyaya kuti inomira mushere nyaya. Taura kunomira mushe kwa uku. Tangwe kuseka so tikutaurira. Titaura zverufu mumwe rutanga runaka. Andi ndiwatanga nyaya chere. Ora pamsoro iyi. Semwana kutaura nhuna padare. Taura nhuna nauti munhu muroyi. Tiri padare. Rikuda kugadzirisa musha wedu wazukuru. Saka hazvina mhosva. Hapana kutaurwa nezita. Ko imimi mazosimuka senyi. Hana kumbonzwa kunzi Mai Maria nagogo Chipo. Angotaura kuti pamwana wangu ndakasangana nedambudziko rakadai ndichiri uko ndikasangana zvenerimwe. Uyataura. Panzani. Kuti mai wamukoma wakarwara. Kuharare mai akauya nemushonga akafuridzire mwana akafa. Ndakasvika mwana azorora. Alright. Hazvina mhosva. Hazvina ndaa inini naMwari wangu tisitingoziva. Kupedzisa izvo. Kana ukama tingopandana handina basa nazvo. Munopandana nani ukama? Handidi pisi yendisina handidi pakutumise chiro chendisingaiti handidi ndiri mutsvene handiroibe. Kana imi makuda kupanda danwa isusu tingozoitwa seima. Zvino izvo muri makaya mega muzukuru mopedza mota handiri apa muri utaura mega kuti ndakaya mega muzukuru. Handi nduma nditi wainaka here ndaida kuti mushure mekunge mati imimi. Handiti ndiyo tauro kwazi mai wakaura. Imimi vamati chii nemuromo wenyu? Ndibva ndataura ndingauraya here muzukuru. Pamberi pacho vamati. Tipedze nawo. Handiri pazviro zvinondibhuka. Gumbuka yenyu muchemberi. Asi njambu irimo mumusha inoda kugadziriswa. Ndidzo mbirombiro dzacho. Musha kana wine. Dzekundiite muroyi ndidzo handina. Teerera unzwe sawira. Musha. Imimi kana mchitonga wana bambo kumusha kwenyu ndezvekumui kwenyu izvo. Hamutongi wanhu weseba. Mwana ataura dambudziko rake. Hapana munhu ari kurambidzwa kutaura dambudziko. Uya ataura. Ndizvozvo. Kana wana wenyu wari kufa nenzira isiriyo anorwadziwa nyakuzvara. Nekuti akaenda haana purazi futi kwaariba. Atori newanga. Pirigado. Regai kuita mabasa. Siyanai nazvo. Musapindure futi pakazara nomoti ndiri kunyadzisa vanhu ndoti ainaka woti kwanzi ndiri kutaura nekuti ndiri kutaura masoko ekurwadzisa. Handizvo. Ndazvinzwa. Oni bye bye chef. Maita basa regai ndigadzirise wabambo.
wana bambo ndimi walidze misha makatora na nyaka wawa awo handizvoba tida kugadzirisa musha wenyu asi anoita kuti musha ugadzirike ndimi wana baba handizvoba so ndoda kuwirirana kwenyu nekubatana kwenyu kuti tigadzirise musha umire zvakanaka saka chikumbiro changu inini chiri kuti mazvipira here kubatana mutaure pamberi pedare ramambo kuti taakubatana tigadzirise musha umire zvakanaka tivhare hondo dzese idzi iwewe wabvuma iwewe ko iwewe mutemo tinoti ngatigadzirise zviro zvinake kubhirikado ndakazobvuma kudhara bhirikado so zvataoda kuti tiite toda kupfunzana nzero handizvoba dzinoita kuti tibire bhiriji kaerezi handizvo tinoda kuisa mabvuma ndaa timbobvume mhepo iyi kuti ireke kugobora wana sezvairi kuita izvi handizvoba nyaya yese kana ichigadziriswa chinoita kuti ngozi iuraye mumusha inharo ngozi munhu wanototaurawo naye zvakaita murume kuti chitonzwanana ndichikumbira kuti sawira gara pasi usadaro ndagumbuka mweya wemunhu unenge uri kutofunga sekungofunga kunoitawo munhu ari mupenyu asi pamunoitawo nharo paya munoipawo hasha muchiitawo nharo muchiipawo hasha ndo painotiwozve zvinokuratidzira kukana kwengozi kuuraya izvo ndizvo inogonawo izvo nekukonzeresa kuti imimi wacho mudzipare saka isu chikumbiro chedu ndechekuti tida kuti imi mubvume wabambo muisa mitete yenyu apa kuti kari kadhora toisa apa tobvuma nyaya yedu tochitangira ipapo tichizoenda mberi nofunga tingafambe zvakanaka tireke kuita wo nekuti wana wenyu wari kurwadziwa zve ndinoda kuti muite mwoyo wekusunungura wana wenyu handizvoba ndizvozvo wana ndewenyu dzinza nderenyu ndiyo pfuma yenyu mukuru ndeupi ndiyawa haungokandizvo inonzinzi aiwa ndanzoti isai pafurandi achimbomirazve unotaura ndaanayo tokudza kuti unoita kuda kura pamakore asi kunyaya izvi magadzirisiro azvo asabhuku apa uzozviziva izvi zvinoda wanozviziva handizvoba zvafanana pauri apa wakura ugona usunungutsa munhu ba asi ukadaidza mukadzi wako anozviziva nekuti yawo wakambosangana nazvo iwe kukupa nyamusuti sunungutsa uyu unowara iwe ndinomboswendera boya asi wakuru wanodini wanozviziva saka kuyapfunze upfunzana zvaunoita kana wakabata njekete yako chekutanga unotanga kukwidza maoko ako uchikumbira baba wako kana kuti sekuru wako wobva wataura zita rako pamusoro itomboti sekuru wako anonzi John handizvoba pamusoro sekuru John wobva wataura kuti ndini mwana wenyu Nhingi wakutaura zita rani rako ine ndiri kubvuma mhosva iri kunetsa mukati memusha yekuti pane akauraya fata akanyangadza maoko saka ine ndonyangadza maoko ndabvuma mhosva tiri kuti munhu uyu ngaabude adini ataure areke kunetsa bobobobobobo voisa mutete wako apa gwendere iwe uchaitawo uyu achaitawo uyu achaitawo uyu achaitawo handizvoba ndoda kukubatai zvakafanana so ndireke kuti ive ita wega ndamangwana kunoda kutsvaka kuti makazoita senyi baba wedu muda kumanikidza baba wedu hapana anonzi baba wedu ba wese ndiwana baba wenyu metse dai makaziva musina kutobara zvino makabara saka muri baba wewanhu wese kana kusamusana hazvishandi asi muri baba wavo basi munotoenda kumubuditsa mumuchari chitupa chakafanana nemi kidzaitoni kumbirai kuna baba wenyu zita rababa wenyu baba Cleophas Bani ndiri kuti ndiri mwana weCosmas ndakuisa mutete uyu wekubvuma mhosva ndakuisa mutete uyu wekubvuma mhosva
yafata watakanyangadza yafata watakanyangadza maoko watakanyangadza mumusha saka taakukumbira ruregerero taakuti asauraye wapwere asavhiringidza waroora asavhiringidza wakorore asavhiringidza wazukuru taakuti nyaya tiigadzirise nyaya abude hake ataure wakwidza maoko ako hauchaoni manje ndizvo zvinoita vana baba manje teera mudiki wacho Anturo baba mafi. Zamaoko. Ndini mwana wenyu Kiriani. Ndiri mtete wangu mabvuma ndawayo. Mhosva irimo musha umwe yekuponda fata. Ndiri mtete uyo wekubvuma. Muchitiregera muchiringa wapwere vadzivirirwe kumhepo iyi. Baba Njambu, ndini mwana wenyu Rinosi. Kuti mteto uyu ndio kuvuma kuti mafata makanerwa munhu akafa. Saka kuvuma mhosva uku. Kuti muregerero wamwese wagare zvakanaka muri yese. Muchitungana tigadzire zvipere. Tigadzire zvipere. Muri dzigare zvakanaka. Waroora wazukuru zvese nemhuri dzese. Baba William, ndini Munyaradzi. Tikubvisa mteto wangu wekubvuma kuti tine mhosva yatakapara yekuuraya fata makwedu akasvipa. Tirikumbira kuti muti dzikamisire hana yake tione kuronga kuti tironge kuripa wana wasununguke mumhuri. Abuda achitaura. Umwe bambo ali kupi awara alipya. Atiza wenda watiza. Ngogwa patinya yacho yini. Atiza zvinyau yako. Aenda kupi nyau yako. Ndazobuda mumatalo ndiyo. Ndifuka kuti waenda kumwakokora kandi watoita. Asi muri tsika wabaita muri tu. Sadaro. Unozvikwatanidza. Sadaro. Tawira. Ezvinezvi takugadzirira kuti tigadzire tikwere njambo yedu ibude. Ndizvo. Zviko benda kumba ngatisiye. Ndizvo. Mukamudaidza hauyi. Asi chamuchaita manje kuputika ichaputika ngozi yenyu. Asi yaputika ka ichanakidza. Muchazotomuka muchisvika kumapurisa muchisvika nekupi iri kutinhira. Asi muchazopinda muforo basi. Muchiripa. Mazvinzwa here? Saka musachi. Asi yo mwana uyu mutsvuku uyo. Uyu pamwana uyu. Kona mhepo iyoyo iri kukana kuuya ipapo. Asi garo apo pamukomana uyu wamurisungisa uyu chauya futi ipapo kuita zvekutamba. Zvinenge abata kumunhurume zvinenge zviri right. Chatanga muri kuti kunenge mamba. Muzonzwa mberi kwacho kuti zvakuita. Mukomana une magirazi. Mune dare riri kusimuka pamusoro peupenyu hwako. Chinobatwa mukati meimba yako. Mudzimai wako uripiwe. Akaoma. Asi mupwere dzako mune matare eutsotsi anokandwa mupwere dzako kudai. Achikandwa mupwere dzako kudai. Asi ngatingokumbirei kuti nguva yasvika dzisunungurwe pwere dzichiri duku.
asi tasvika hedu ndichakumbirira dai kuti tifambe zvakadini zvakanaka pane zvatingaita asi ndaona mumba mane soko rakashata uyu wakuru vanoti ng'ombe isingadiwi mudanga ndiyo inorarama ishona ng'ombe yani ndataura asi tinofamba chete muzukuru ini ndinoda kunyanya kukubatanidza iso kuti tifambire pamwe chete tichienda mberi chimwe chinhu chinokonzeresa musha wenyu kuti matare asafambe achiendeka ndeye kuti vakadzi vari mumusha menyu vamwe vacho havasi vakadziba makatora zviro zviri mumusha zvinotonga kubva kudanga rembudzi kusvika pachitsuri saka mumwe macho kana vachida kuti zotopwere dziponi ngavazongobvumiwo kudzikawo kuenda pasi pechi pevarume kuti kuti musha umire zvakadini zvakanaka dzimwe nharo idzi hadzina kwadzinosvitsava unoita kuhuhu zvinonyadzisa ndakana wakwambo wakaona wakuzoraira wana wao unoti kutodza mai wako hazvizodi daro baso handizvoba kunofanira kuitawo mbiri yakanaka tawirira nero vana bano muteto uyu muchautora kana mautora mukasvika kumba muchienda pamuti wemuchakato moungana vana baba umwe ari kuseri umwe ari kuseri umwe ari kuseri muombera motaurira zvamuda kuti zviite ipapo mese mapedza umwe naumwe anotyora kabazi pamutipa masvika paomba munyika bazi iroro mumvura muchimwaya dzimba dzenyu mwaye nyangwe rimwe bhanditi ratidza iro sei zvakadaro munongotaurira chete tawirirana totangira ipapo tichienda mberi uyo muranda uyo nhau yatiri kurwa nayo panapa ndiri kuona nhau iyi yakamira paupenyu hwako ichiti ikaenda mumwe mese inodzoka icho ichimira pauri ichienda kwese chidzoka icho ichimira pauri nokuti ndaona wapiwa ndudzi nendudzi dzeminamato ukapfugama rudzi nerudzi uchiramba mweya uyu uchidzinga mweya uyu asi unongodzoka basi zvekutoti kunyangwe kusiri kunzi kuprofitwa mumba chaiko akagara so unotounzwa kuti zvokuti unotozvinzwa kuti upenyu hwangu hwese ndine chimwe chinhu chinoramba chiri padhuze neni zvekuti kana uchida hawo wanokutarisa uri kadiki asi ukagumbuka ipapapa pane paudikana 5-1 warume kwawo ndo dambudziko riri kuitika pauri kunyepa here mwana uya ufugame zvakanaka umbarume unotekaira naye ropa rake neupenyu hwake agora chimusunungura haana chaakatadza kana kupara zvakatadzwa nevakuru zvino unokana hondo iyi pamusoro peropa nyange wakatsidzirwa kuti ndiro gadzi rako Miaton. Yeah.
Yakaenda tona ombarume. Tiko! Yesa! Kweti. Ndomuuraya. Kweti. Ndomuuraya ndiregeze. Ndiregeze. Ndombomamisa. Mira tunautaurirana. Ndokumamisa. Ndokumamisa iwe. Uya kutaurirana. Iwe. Uya kuno Sawira. Ini ndati ubude titaure chete. Kwete tikane. Nyaya iperi nekukana. Tinotaurirana. Uya titaurirana atisikuramba bamhosva. Tinoda kuti titaurirane. Tinozviziva kuti unoya neshungu. Handisi kuramba. Ini ndakudaidza kuti utaure. Nekuti wari kuchema kuti wada kutaura newe. Wabvuma mhosva wasikuramba. Anabvuma ba. Anabvuma ba. Anabvuma ba ushu. Anabvuma ba. Ushu. Anabvuma ba. Ndazvinzwa. Tida kutaurirana Sawira. Kwete. Ini ndada kuti titaure manje. Chinzwa manje. Wanhu waungana. Tida kutaura nezvenhau yako. Kuti uripwe. Wapedza kuuraya wanhu. Handisi kuramba. Tida kutaurirana Sawira. Havasati vapera. Havasati vapera. Zvino ukapedza wese kuuraya. Ukapedza wese kuuraya. Anozokuripa ndiani? Ndiani anokuripa? Sorry. Ngatitaurirane. Uri kudei Sawira? Wari pano wese nhasi. Ndabvondora kuti uchibude pachena. Hoi. Hapana kuchadzokera kumashure ba. Watobuda. Tada kuti titaurirane. Kwidzai maoko kamima. Handiti ndimi muda kumutsana naye. Handiti mati kwanzi ngaabude. Handiwe ere wataura. Ngataura. Ndiwani ndongo ndiwani. Taura ndiwani. Ndaita naro. Munopadzingirira naro. Aiwa, nditora tungona munhu otaura. Sawira ngatigare pasi titaura. Nyaya iperi nekukana. Kukana kunozoitwa kana vanhu vari kuita nharo. Ndipo munozopedzerana. Panapa tiri pamambo. Da kuti titaurirane. Ini handisi kuramba. Ndabvuma wani Sawira. Ndiri kubvuma wani murambi. Handisi kuramba baSawira. Titambire. Handisi kuramba. Mhosva yakaparwa Sawira. Tiri pwere. Sisi tineti kukumbira tsanangudzo dzako neshungu yako, mwazi wako mairi matatu. Sawira hona so. Wakabvira kare uchinetsa pamwana uyu. Handizvoba. Ndikakuona kuti uripo. Ini ndangokumbira chete kuti chibuda utaure nawo. Nokuti waisa nhenda murandu yekubvuma kuti tabvuma. Hawana kubvuma ba. Hawana kubvuma ba. Ndati nini handichisi. Handicharudaba. Handicharudaba. Makore mangani? Ndine makore mangani ini? Ndoda kuti ataure ega zvakaita. Ngataure ega zvakaita. Pasina izvozvo hondo yacho haiperi. Haiperi hondo yacho. Ngataure ega zvakaita muridzi. Wakauraya wacho ngataure ega. Achizviziva ngataure ega. Wana baba. Handiti tabata nhenda murandu yedu iya yaka. Ndizoka. Uyo. Ya pano. Pakuda kuti mupupurira nemuitaurirana manje. Nemweya uya. Apa mukachinyepa. Mhepo iya maanayo. Muri kuenda nayo kumba kwani? Kwenyu. Kunotambuka bwada uku. Ini kuzodaidzwa kunzi uya nowara ina handiuyi. Yato hoi. Yamuda kukwira nayo mumotikari kuenda kumba iyo. Aizo zvanaka zvabudira kuvakundo yenyu kumba kwenyuyo mungopedzerana ikweyo. Ako hivisa dzaba uku. Mukoma mukuru tanga. Taudzanani nechinhu chichitive. Iwe wakasangana naye pahondo yako ndiwani? Iwe. Upi? Tsoka. Tsoka. Ngataure kubva matumirwo akaitwa
matumirwo aakaitwa ngataure zvese matumirwo aakaitwa ataure nhoroondo yacho yese matumirwo aakaitwa ndokuda kunzwa matumirwo akaitwa atichaziwa ndozvandisiri udaba izvozvezvo ndozvandisiri udaba ndozvandisiri udaba hamusi handigari munomba inini handigari munomba ndoda kuenda musha kwangu ini ndoda kuenda musha izvezvi munoda kufamba svika netsoka izvezvi ndotumwa ndini zvisina kuitika kana uchiramba nhau izvi izvezvi famba pinda pamberi izvezvi tendo musha kwangu iwewe uri pamberi ini ndiri mumasure wamwe wese mumasure hapana unoenda kumba kwenyu hapana unoenda ba rodhi rapo hambai kana muchida hambai munyama here baba hambai kutaura chii ndinotaura chii hambai simuka ikamwende ndiperekedze musha kwangu chimbidza ndiperekedze unoramba wakagara unofira ipo papo onai munofambiswa netsoka koma nosvika masvika kumba kwachi sisi kutaurirana kubocha kwamarange ende muchateedza road hakuna nhimbu muchateedza road mukadaita zvotamba neni muchateedza road ende munokusvika 12 dzisati dzachaya bocha kwamarange hambai uko hambai tende simukaitende musharuka makandichengeta musha menyu kwemakore mangana murundinyepera kuti kwanzi ikenza inini kenza inini hamusati matanga waigara kupi kuti uzoonane nevanhu ava chimbotauriro hwako inini Sahwira chimbondipandirawo zvakaitika dhiri rakaitika racho zvakafamba sei imboudzo hwako inini Sahwira wako ini ndaigarangu pandaishanda ndichishandira Mwari ndaishandira Mwari ndasina mhosva nemunhu beni asi mhosva yakazouya pakuti vanhu vakatanga kuronga madhiri nechihure chevakadzi wavo chihure chevakadzi wavo ndochasakisa kuti ndife chihure chevakadzi vakadzi wenyu vasatsvena tarisai nhasi kwandiri nekuda kwechihure chevakadzi wenyu ini kundiurayisa nekuda kwechihure chevakadzi wenyu ini makamambobvunza ero kuti zvafamba zviri kufamba sei vakadzi wenyu vari kufamba sei mamabvunza here kutoya kunondiponda inini usiku kutondiponda kundirova edzamba matiza mukati kwanzi ikenza andafa ndakafa nekenza here wakukava mazino akaperera ipapo wainzani ndiri Edward handizivero Edward Mataro umuzivo ndakamuonera iwewe waishandira papi ndashandira paBarabara mission paBarabara mission inini paBarabara mission ndopandaishandira ini paBarabara mission ini ndandiri paBarabara yekana ndandiri kutaura andi mangana okumbira kuti farasi ya baba divero andi mataura iri kana munai mama ndakaura papa tisuda saka mimi muruti amumuziba imaka mukumbira kuti ababa tidze munhu iwewe zvawakandirowa wakabva waendepiwo wakaendepi handisi kumuona basi wakaendepi pawakandirowa wakaendepi makusana acho wakaendepi kupi ngandibvunza makusana kupi iwe ndokumamisa onzwa ereo ndokumamisa ndotira dhodhipo papo ndinondiziva inini ndotira dhodhipo papo ini wanzwa ere ndotira dhodhi rikanuhwa ipapo
iwe taura chokwadi makore mangani izvozvi murundi tsika muchindisunga saka mudati ndibudese murundiitei ndati muri kundiitei. Alright, imimi wana baba fata uimaisa mziva ere mimi ngataurani aiwa pamisheni kwese kwatiri kufamba nawe yafata irutaurwa sekudaro kuti Edward atitomuzivi asi takanzwawo mukuprofitcom ndisinoziva matara kana mudhara uramba ake unomuzivawo anga kuenda kukumbira kubhabhatidza mwana anga babhabhatidza manani andiri kuna matara zvitaura wani zvinoda kubhabhatidza mwana but kuda muzive asisatausha handisi kunge ndasangana naye iwe tina mazuva mangani ndati tina mazuva mangani tauga munhu akakutuma iwo tina mazuva mangani tina mazuva mangani tina mazuva mangani wanga usina una utuma here wewe hana ufa here mazuva musi unobada ufa here hana ufa wataputika iwe ukada ndiita benzuri wakandiponda iwe weka zvilawa ndiyozonituma nini amen usada ndiita wakafa manje urutaurwa ndiani ndio tiri kuti mamuziva here usada ndiita benziba ino usada ndiita benziba ri wakandura iwo hauna kutumwa herewo hauna kutumwa here hauna kutumwa ndatada kutumwa here waurigera mukoma waningina wakatambura kudai baba muripo wakomana baba mzadaro baba ndisina kuita baba mzadaro baba murunzi uri kuramba here kururamba ndiregerei kanini munataura rubvepiko chidzikamapengera zikamai samdara mutazobvuma zvaita sei baba mutazobvuma zvadini inini handisi kuzoenda handisi kuzoenda ba ndiri kuenda neomba kwako hazvitori zvaiti ndiri kuenda ndakumamisa nezvana zvako izvozvezvo ndamokumamisa izvezvo ari kurara wasvika mukandiitira zvenharo wese warurara wasvika paumba ndakumamisa imesa newana wako iwowa ndamokumamisa iwo pikisanai tauranai mubvunzane mibvunzo apo handiditwaenda pana sekuru wako apo chimboendai nasekuru wako mutaure muri tu apa mudzokere tani kumwe kutaura chimbotorana nasekuru baba makuti bhuwa mazwa chimbondisiyai kani chimbondisiamupurura mabhurugwa unofunga kuti murume hasi murume vamukadzi basa rekutumwa nekumirirwa nevakadzi futseki mani munomirirwa nevakadzi kutongwa nevakadzi mabhurugwa ndeya munopfeka bvisai mutipe mabhurugwa iwayo bvisai mutipe mabhurugwa basa rekutongwa nevakadzi ndokuurira ipapo toshandira rodhi yekungouya kuorambirwa zvinhu zviri pachena udazomuti mamwana kaikandandidisiipapacho wabvume vanobvuma beba ipapo vanobvuma kunongotenderera zvakaipatseikizotongokweshera panapa zvichingokweshera itora nemhepo asi kana mukatiri mukavarega ivo baba hapana zvaari kuita hapana zvaari kunoita ba hapana zvaari kuita ndorunokudubuka varinokudubuka ndosaka ndati chimondiregai mbonogara mba make muchikuwa make imomo ndimbogara muchikuwa make imomo ya imomo chimbondisiyai ndiende ndisvike ndigare muchikuwa mbamba imomo mba make imomo zvimishonga zvavo zvavajaira kutsitika hepano kamwe kacho katiza kamisa tsoro katiza hepano kaendepi aiwa inini sawira handisi kukurambidza kana ndina urombo nako unobuda ikupi ikoko musandivhareba ndakuenda ndakabuda ndakuenda ndakadai ndakuenda ndakadai iyo iri ufamba nemumhepo motika nhasi haisi kufamba mutaraba famba mumhepo asi make sure akasangwarira iri kudzokerera kuti iri kumira kudzima injini ndiri kuda kuenda bocha uko akatungamira uripi mhani
akatungamira netsoka vanorara vachifamba nhasi wesa awo vanorara vachifamba awo vanorara vachifamba awa utu aiwa ndikutodzora so zvakaoma musadaro mutemo ubvumiri kuti warohwa unozonzi ndakarohwa ndakamanikidzwa ndizvo zviri kuchapa kuto haana imba aita imba yake yaputsika yeshamari unatomira wokudzora wadzoka futi tiromboda zvekudzora umba musadaro bakani wakomana takonziwa seku chimbogara aiwa akana semusoja ndakadaro unenge uchitaura nawo imhando dzako wanozviziva chamboenda kutomurega achidzoka pamba izvo hazviiti wangani vari pamisha wakunda wese vari pamisha chimbondiverengera verengai tinzi verengai verengai wangani wandisa chaizvo tambudzwa ndizvo tatambudzi mukadzi uripi uripi tabo ndamborowa munhu manini mira nimboende koko ndamborowa munhu aiwa iwewe undiwaniwo ndiwani ndimi sawira nhasi masawira wangu ndine makore mangani nini ndine makore mangani ndati ndiana maziwa ndine makore mangani ndakafa ine izvo ari kuchema imba yake yaakasiya makore aya asekutamba nawo aya akagara mumba make ungwenzi fokofoko kutorina mabhuku miraikani chiko zvine mariterero ndati vataure zvinhu zvavo vakadzi vavo vadai zvese pamberi pachangamiri ndiwo vari kuita kuti uchamhanya kusaranga shure kukuyu unomhanya kutambudza mhuri kutambudza vanhu ari kuda kuya kutogadzise yei kani ndiriuswinyiwa kani mimi kuda kugadzirisa zvinhu wopedza wotanga kuomberera kuti usabude kusvika rini ndakavharwa kusvika rini chimbondipai mukana ndipei nguwa kana ndipei nguwa haabvumi ba uyu mudharo haabvumi ba kuda unoombera akanombera vaza vati zvaaraita ipapapa harida kubvuma baba kuti ngozi kuti mishonga nai toraramira kubva kuna rari mufamba mudzimba dzavanhu vachichereketa nai isati matare anogara matare ekundivhara achigara matare tinoda kuti usiku vachidzika netutochi ngai kuita sezvipoko kuenda kune irero remagariro uchibvapo ive avari mugadheni menyu muteme mibvuri yenyu muteme regerai muoko oyo mai mutemeiri mugadheni menyu mibvuri yenyu inzozvemiavho iri mugadheni muteme miavho iri mugadheni menyu muteme miavho murunzwa iwe nyatsai kuti jekesera tibatsirane tiri neruzivo rwakajeka vanoronga muchironga zvamunenge muchironga uyu ndati mubvunzei nekamhino kakadai wakaendepi
Wakaendepi? Tibvunzire iwo tinzwe kuti wakanga wakapiwa samanisi wakaendepi? Mayo. Mayo inzwa kwanzi musiwa makapiwa samanisi makaendepi? Iyo pindura iyi apa. Makadai. Mapuwa samanisi. Makadai. Ayo iruvunza yakosha. Makapiwa masamanisi makaendepi. Makadai. Samanisi yakatoya nemukomana kwasvipa ruvuya nemunda. Mangwana acho. Ndokupana. Ayo tibanga we masana. Pamsoroni. Chimbominani wanhu we. Wavuma. Wavuma. Wanuchataura. Zvikumbotaurira. Chimbidzai ndautopinda parwendo so. Ndinotopinda parwendo. Asi ini ndambokubvunzawo sechamwari yako. Vanhu vakanzwisisa unovarerutsira here vakakunzwisisawo vakagamuchira. Kugamuchira hakusi kungoti hongu ndabvuma. Kugamuchira kutotaura zviri pagwara ipapo kuti ndabvuma vanhu we pane zvakadai hambai. Ndokugamuchira kwandinga watendedza. Kwete ngoti hongu ndabvuma nemuromo. Imi ndouraya munhu ini. Alright. Tadzoka. Mai we wapwere maizve. Waendepi mai we wapwere? Yo. Iya toda kuti mumire newana wanu uyani mudhuze garaniwo mucheya mubvisadi mangwana. Matutomira newapwere wanu. Inini inozondiremera mangwana. Inapa ndodzivirira kuti varekere kumbanjurana basi. Asi radio ikatanga wati wega kumberiyo iyo. Ina ndizoikwesi yoba muchemberi. Handiroba. Ndinoda kuzama kudzimura kuti zvinhu zviite chi? Mutonhorera handizvo. Kugona kutadza anoziva ndimi naMwari nemisha yenyu. Ngazvidzimike vanhu vabvuma sekuru. Ndatuti waone utaura vanhu ava. Nhau yavo. Tione ukurukurirana nhau yayo. Nokuti kuitika kwenyaya iyi imi mbambo mudosungwa muri wangani imi pakaitika nyaya. Inini ndakasungwa kunzi wakaponda munhu. Uyo wangu munhu aisungwawo. Iwe endawo padhuze. Come on. Enda chipindai pajoke. Chakupisa chitima. Niwenda. Idiko mudoenda kumasero diko. Handine giya rekuneka munhu bai. Mukoma wakandidaidza masikati. Aiwa, mina ipedze. Mirai watauri. Chimbomirai. Chimbotaura tinzo iwe. Hambai. Mukoma wakanga ari paumbapo. Chipupura chokwadi nyaya yapisa iyi. Ndichi chimufana chatira ndisina rore bai. Kukaini mukoma ndirakwenda kunafata kuBharabhara. Saka ndoti ndiperekedzewo. Ndinobhabharisira mwana wangu. Kuti ndirambire mukoma zvakandinetsa. Ndibva ndazoti nguva yacho gari kuma2 here. Hambai kwataenda. Kusvika pofata papasina. Kwanzifata wabuda waende kuRusape. Ndibva ndagarapo kusvikira raakudai kuma4. Ndibva ndaoneka mukoma. Ndikati mukoma chachiri chirimo. Inini ng'ombe dzingorara kunze ndaudzoka kumba ndochera ng'ombe. Achibva anditi chibva wamira tibva taenda tei. Tibva tadzoka tese kumba. Zvakazopuranwa usiku izvi ini ndandisati poba. Tizofuma mangwana makuseni ngoti kufata wakapondwa. Apondwa udaroko tizoone mupurisa wauya. Mukoma ndira kuona kwangaenda ndi. Ndibva ndazokwa inini kubhonda kwakunafata. Nemupurisa wangu ndakwidzwa bhazi. Kusvika pana fadha urimo mubonda. Kaenda nemukomana wangu. Ndiye vanhu vakakuponda manheru. Anga akarange manhido kudai, akabhandijwa musoro kudai. Aibva andodai zvifata. Kuti anga asingagoni kutaura, I don't know. Tamira apo. Kuzobvapo kandi ngatibude iri kunze. Ndibva ndabudiswa kubuda nemupurisa wangu uya. Aindibvunza ndiri pabhonda. Ungogona here kusvika kumba wega ngokuti kwakusani bhazi ringodzoka kunze. Kwauda kubaya ngetsoka ubva kuuya kumba. Ndasvika paumba apa ma4. Ndipo ndakazokumbana namudhara ati. Kanzi hauna unerwa here izoenda nemapurisa. Ndikati handina unerwa bai.
kubva ipopo gume hatizoona kuti mupurisa kana iza kuti ndakasungwa mapurisa haana kusungwa haana kubatwa mupurisa ucho tiri kuti kusungwa uko tiri kuti takaenda kuita suspect tese handisi kuti newe wakazokuenda iwe baba anotaura zvakanaka handimunyatsonzwa musamushore bakana kumuseka munoziva kuti chii wabereki ngatimbobatsirani njambu ikauya mumusha muruzwa chinhu chinonzi baba chinotakura zvese chakanyangara baba mwana ahura mba baba muroraro ahura baba aroorwa baba muchato baba ng'ombe dzapayana kurwizi chinonzi baba tinotakura zvese airaiti kutaura kwaari kuita takasungwa handizvoba tiri kupiwa mhosva ipi iyi pabhuku retsere uku dzinza iri ndo rakasungwa nhasi mweya wacho futi wabudira mudzinza ripi futi iroro saka tiri raiti hambai nenyaya basi tichasvika zvino baba njambu iyi muri ufungenyi nayo ini ndida kunzwa imimi kufungawo kwenyu kana kuti zviri pamwoyo penyu tibatsirane ava wana wenyu ava tiri kuti isisu kusungwa kwatakaita tichidini tichienda kopa suspect kuna mapolisa tine zita rekuti takanzi taponda fata zvino izvo takanzi taponda fata tiri kuti tabvuma kuti takabveyo diko koita suspect saka chitaura wapera vanorarwa panapa tinofuka machira iwoya taura wana wetsawo wakateerera iwewe taura kuti wakandiponda wacho wakaponda makaenda nani kuponda kuna fata makaenda nani ngataura apindira mubvunzo wangu ndokuti mweya wangu unyatsogadzikana ngataure zvakanaka ngatidai so pamusoro ngatibatsirani wana saba nomudokaraba mhosva ingouya pawanhu vanomwana muri uramba here mhosva yekuti fata hatina mhosva naye ndikupei mubvunzo kuti sei auya musha menyu muchindipipa ipapo mukagona kuzopapindura kuti auya nemhaka yezvakati bo muri uramba here kuti fata hamuna mhosva naye good saka muri kubvuma here imimi kuti mune mhosva mumusha wekwabanhu muri ubvuma saka yabvumikayo iri ubvuma mbomira kandimesahwira sitaure neshamwari dzangu inini inozviziva zvo inini ndajaira basa rangu pamatsotsi urundinonokera tudatofamba topinda murodhi tudatopinda murodhi inini mubvunzo wangu wanasekuru banhu uri kuti muri ubvuma here nyaya iyi kana kuti muri kuiramba toda zviri pamwoyo penyu kana muri kuiramba chibvai maramba kana muri kuibvuma sedare rauya mumba ngatibve tabvuma tiende mberi kana mafunga kuti tauda kubvumaka ngatibve tabvumawo komani sezvo baba hatibvumei mhaka tasabvuma bambo mwewe musarambe muda kubanzana roni ngatibvumei nyaya tiende ndizvo zvinotauka fata wakapondwa takaponda munhu abatwa amaona here iraikani urupenga ufuti mukoma ari kutaura zvakanaka haiwa ndanzwa handizve mukoma wakataura zvakanaka kaka ngaisisiye yakadaro muri kukanganisa pabhini mudaro ngaiende yakadini yakadaro iwewe ukaponda munhu shamwari uyu atopindawo munyaya uyapinda ngatisiye yakadini ngawafamba vari matwinzi handei ichazokwana zuva racho muri umhanyiko imimi ini nobvunza mubvunzo wangu badzi kuti warume mabvuma here nyaya iyi kana muri kubvuma itai kuti warume isisu tabvuma handizvoba zvekana maibvuma nhau yangu chisai nhenda mulandu apa ndipe mambo mutasa kuti wanda ushife tabvuma nda iyi yekutanga yanga iri yedu yekuvhura dare kana mabvuma mhosva iyi chisaiwo dhoradhora apa kuti vanhu veta bvuma dare rese riripo buwa riripo tichitopinde kutaura neuyu toona kuti anodei tinozvifambisa sei kuti tikurege kuita boyoyo mberi asi kana pasinaba imi muchatakurana nechinhu chenyu chiri kuti teko muipinda mumotikari muienda kumba kwenyu ndingomisepiwo ini ende handisi kutaura zvokuti kubocha bocha marange chiyadzo meni kuti mungorara mativi
Ha? Kurara musango. Mati. Taura ina mayo yari hapo. Vunzaniwo mayo ti mayo ti didini. Mayo mnaye. Mayo urutarwa uri panapa. Kumba. Zapotsika muumwe mangu manjenga. Kuti mine idhona ndipewo vese. Vanhu vangogumika homwe kupera homwe kuti svai ngekuda kwemunhu wana achiramba akanyarara ndiye ngaabvisire vanhu wese. Eho. Taura ntinzwe masoko enyu. Mabvuma mhosva edu. Mabvuma nda edu aya. Munoridzawo zvekamururu. Mururu handisi kuinzwa bai. Kidzai mururu. Imimi ndimi waridzi wenjambu iyi tinotobatsirana kuti zvinhu zvinake mutotoona panenge tirikudzayo isenza pasi pasikiti. Minai. Muchasangana nacho kumberiyo. Right. Iwe pindawo. Matenda ndawaya. Eho. Mhosva yatakaita. Eho. Zvisinei zvinowanikwa. Mashinga here kubvuma mhosva iyi nekuti kana mashinga kuti taakuibvuma tinenge taakuronga danho repamberi kuti tikwanise kutaura nemurume uyu. Handizvoba? Kuti akwanise kutaura zvaari kudini? Zvaari kuda. Ndizvoka? Chatisingazodi ndechekuti tabvuma nyaya panapa. Maakufonera wana wenyu muri kubva apa wati wari kundimanikidza. Handina chaningopfa ndakaziva ba. Handina zvichizoti nyaya idzodzo dzinoita kuti nyaya iyi izokusimukirei kudzimba kwenyuko. Mhepo ikazosimuka muri mega. Handiti muri kuona zvine zvitirumira kuti musadaro. Wana wanenge wakati pamwi waenda kumabasa. Vachati hoi muri mega kumba kuya. Izvozvi munomudika musikana hamugoni ba uyu. Mungodaidza mapurisa nembwa uku zvishaya futi basa. Awatoriwo munhu ari kuda rezvi wangotoshupika woti wangoizvisepi wari pano apa. Wangotoshupika woti wanozvisepi. Kana hazvinyoreki pepa ba izvi. Ndazvina tsarukano yacho ba. Chikamboenda neungubva chakona futi. Mungopedza mabhuku letse. Saka inini mubvunzo wangu ndokubvunza ikatatu. Tobva taparadzana. Mabvuma here mhosva yenyu? Mhosva dzakwe. Kwa iwewe? Mabvuma saka. 1. Kechipiri, mabvuma here mhosva musharuka? Mabvuma. Mabvuma here mhosva? Mabvuma. Kechitatu, mabvuma here mhosva? Mabvuma. Chitaurirai mai wenyu kuti femai tidonyangadza maoko. Chitaurirai maiyo. Mai we yauya mudare tidonyangadza maoko. Chitangai kusuma mai wenyu. Takaenda mberi manje. Pamsoro. Ewe. Chisipurezeni. Zvoti tidonyangadza maoko. Mamurunirire ifata angatoda kufuwa kumba kwenyu. Masoko. Tazvinzwa. Umwe mai unokuno kunguda kusumwa. Ndinetsa kuti mangwana. Ndio pananda kuti nditaure ipo kuti wari kubvuma wari na mai yawo. Svisaiwo kuna mai uri. Ndinetsa mangwana zva kurambwa kuti. Ndianongoramba. Hakuna ungoramba ndidi maroko ba. Vanakanerwa nemapapa asina maroko ba. Tabva kure ndiwo wana. Tabva kure nawo wana. Papa asina maroko ba. Kuti pwanyere ndizvinzwe. Azimofata. Nyaya mamarunirwa yanga iri yediko here fata katibota uri utunganyisa. Pamwe masoko zvawo chingonetsawo zvewakadzi avo wakava kuti fataka wanenge wati wari kudhuze zvenhafata. Fata nyaya iyi zvatodidiniwo. Ndiwo wamunonirwa here iye uyu ndiye. Tsitsi dzangu ndo dzakanduraisa. Tsitsi dzangu. Mashamwari. Pamusana pemashamwari. Alright. Mashamwari. Wabambo? Vrodi bvone. Udzai shamwari yacho. Vrodi zvokuti ndakanirwa zvakati auzvizive. Hari here shamwari yacho. Wera iri. Ndianiyo. Kuda zvifumuke zvinotinesa ramangwana rapano potera potera. Ndaiwirirana neshamwari yangu ini. Muende koibvunza. Hambai. Ndiani? Hambai. Kari yeyo. Uko. Kumakorokocho iyo. Kumakorokocho. Ikako. Hambai ikweyo. Simukai.
Amba. Azibve adini nyaya yacho. Wakataurirwa. Akakotaura namai wao taipiwa rumu. Uyo niko mchenesa. Wakabvirotaura ega baba iwa utachenesa. Ndibabongo. Vamutupu wedu. Hidiko kani? Zvino uripi? Ivo uvinya. Uripi wakakutuma uripi? Uruva manyika. Wakakutuma uripi? Hausunzwa ere? Ndati wakakutuma uripi? Iwo akanga achidana namai avo vakauraisa fata. Saka fata akanga achizi ndiye uri. Hausuda ndipindura apa? Mai ava ndevapya. Aiwa zita. Kariyo kana murume akabva upfako akavimba kamaika akavimba akavimba kamaika ako ndiko kanyoka nokakakonzeresa ndiregerei ndopinde mumba macho ndati ndiregerei hambai simukai hambai simukai hambai simboende kwenyu kani mimi hamusodaba sawakabhadharwa ngenyu basa rekuponda ashina upiwa chirobeshi zvinopira shiba zvina kana shiro kana undotikwadzira mahara mubvuro wa dhimba aiwa akanyangadza wawanikwa wabvuma ruregerere ndikuenda nawo wandonyangadza utaura maadvise enyu mwataurire maadvise ako katiza ako akoko amura atira riba tisosvika ikokoko ndokanetweseka ako futi iwe chimbonitaurira kango karumboita nezveumba kwakwe kango karumboita nezve ko iyo mai iri muzasi megomo iyo ine kaduri ngonga irutwa mukaduri mutsapi kango ungarutwe imaipi iri bvunza mukadzi wako ndati neavhuye muteme kango kari kutwei mukaduri mutsapi kango karutwe nduda ikako kangonyepera ndinorwara nini akakonzwi baba akakonzwi ndutokutaurira kango karutwa pamusoro nisawi uyu nduda kumboti zvimboende ko hambai kati tine mabhaskiti emengo ekuisira mengo imi mungomurumboita nezveikamwe katiza kaenda kakadzika sara kumba kaenda futiko chimbomira kanini chimbomira nduda kutaura pabhasikiti apa twaenda kotaurira izvo kakadzi hakana kuyava pana karume akashimbidzwa tuako pani kakatsuva twaenda uko turi bhizi vanga wataurira nawo diendai musonoite nyaya ishaye basa ndosaka ndati ndiregere nimbopinde door to door kani door to door handendinde gabeni kana vane nharo handendinde gabe orati pamusoro isawira ndida kudai so ndida kumhanya nebasa wanyori wamambo wada kusunungurwa dare kwasvipa uye nyika yeda kufamba chikumbiro changu chache kudai sawira wabuda handizvo ini handisi kukuvhara handisi kukudzima handizvoba asi ndine zvandichada kuti ndikutaurira kuti usazodai uchidai kuita kuti zvirege kuzoshata panyaya yedu handizvoba asi ini chikumbiro changu sawira ndokukukumbirira tsaite noizi nawo sawachaiba kumberi handizvoba asingaarutaura ake sekuti chimbomira izvi ndiri kuda kuti ataurirane zvinezvi wataurirane kuti izvi ini koda izvi fanika kubhiza makore atipo wapwera kudai nguva dzinedzi wari panapa saka chikumbiro changu ndechekuti iwe wakaurayiwa ndida kuti upe mhuri iyi mutongo sekubvuma kwawaita utaure mutongo wako kuti kukanganisa kwawakaitwa uruda mombe ngani tiri munyika yamambo mutasa handizvoba unodzionevi handichazivi unodzikwanisa ero handiruzivaba unodzikwanisa here taura shamwari ndagara patsio unodzikwanisa here muri kubvunzwa nditaura tuda kuenda bata maoko ako yaso uiwerenga ita active semanerera wakandita ita active
Ndamba kupfidzisa. Ndamba kupfidzisa. Wakweresa ruripira mhakadzi wasati tushiye turunwa mukaka twetsoto 50 ng'ombe muidai saka makore yako 50 edziwanerwa ndiyo yetse iyayi makore andanerwa handiwo asi ndoda mombe 50 ndoda mombe 50 right zvatoita manje handiti yauya mudareka imi munombotorana mobva maenda pasaidi handiti ndizvo chiendei pasaidi mese semhuri ndizvoka zvamunochiita manje munochidzosera muteto wekutambira nyaya kutwigwa handiko kugona asi munochidzosawo muteto wekuti takutatambira tozochitanga kuchichema manje takuenda mberi handi murunzwa here chop chop tai makomoredzi endei kuna mukoma gede uku simuke walidzi wenda wakomana walidzi wenda wadaira chirango panhau yedu mamanikidzwa here kuti mubvume mhosva kwete ndimi muri kudaira ba ndikuda ava wakomana madhano mamanikidzwa here kuti mubvume mhosva adairisai zvakanaka hamuna kumanikidzwa mabvuma nemwoyo wenyu wese chandakukumbira ndechekuti ndauda kukuchemerai ndizvoka ndokuchemerai here musapedze nguva yangu muzoti kana masvika kumba uko phiripindu ndawanhu wengozi wanoshupa wakaona kwachara ndakutaura nezita ndakauya vanhu bva bvuma mhosva wasara bva wati pindu kubva kwaya mupari wacho mwana wacho musoja akati zvipi sungisa chitechirarwe uyo anga akwandiri mudatora mbudzi yabambo wangu ndadzati ndasvika kubva vandairwa nemaprofita ekuharari vandatanga kunhonga maprofita acho naye nesauti zaziri muhomwe bvandaziti bvu vandaseka zvangu to nyaya ndikati baba chitaura ichokwadi baba bhatara kuti ndakauraya budu shuwa ndikatora matopu zvakati nyaya yekubva yadzogadzirisika izvezvi kuna vari kuibata-bata futi wada kuidzonga-dzonga zvisiri izvo asi haanyarara asi dzimwe nganga dzaivhara nguva dzacho dzakaita sei ndinoenda hangu mbichana so asi ndinotozvidziwa kuti kugwedebuka uku zvino ini nyaya yangu irudaiso ndokuchemeraika mushamu wamapiwa manzi ng'ombe 50 asi ndida kumbokukumbirirai handizvaba ndombogara pasi ndolira iwe toona kuti tingasvike papi asi chandida kukutaurirai muchatobatana mese handisida kuti muite kamwe yakaika kuti ita wega abhasha tiri kutobatana ane pondo ane dhora ane chinyane ndiko kuti musha ugadzirike mazwa ndokuti imi mukasaisa ruoko uyo anodududza nevana wake uyu asi kana imimi ruoko renyu ruripo kana ikaenda kudare kana ikaenda kupa hai inotonzi iweyo ndiwe benzi wanhu uri kubatsira mandinzwisisa mese isusu sekuru hatina dambudzo nezvamutaura totochira ivava sawira wangu pamusoro izvi ngatigare pasi fana wamboimba dzekuchechera handinombonza uri kumboda zvawaita kuchechera ndakagumuka pamusoro sawira ini kukumbirawo sabhurura handisi kuramba bwanhu wakakuuraya zvinorwadza asi mushamu waisa wacho wabva wanena kufanana nekutondourayawo nyanzi ndokumbira rudzivo ndinewo sawira ini namambo ari pano mambo mutasa kuchemera kuti zvinhu zviite mushe inoona zvendiri chiremba yemabhinya mutadzi unomira munhu kwaye unomira wachindokutuka wachidada wanga uri kuita pweretete pano kugarika nesadza kukuta mabuyu kukumbira uri regerere anogutisa kana iwe ukati mombe 50 kana dai dzinza racho resa rine mombe 50 kutonzwira tsitsi dzangu dziya dzakandiurayisa dzakandipondesa ndakudzidzosera futi kutonzwira uti tushiyo unzwisa tsitsi kwabuda mari
wanga wasipo autowanzira wanga usiriwe sawira nasi ndaitakura motika yawo iyeyo kuitakura nemaoko kudai ndaombera nemaoko kudai wandiziwe kuti kana dai wakanditsitika wakadii hakuna kwanosvika tsitsi dzangu ngaubhadhare 30 tinomberawo zvikana maderedzerwa wakomana nekamhururudze asiona kasawira ndazvinza 30 asi pa30 manje kati dzabva dzawanda ombichana tinoda kuti tidziri pamutemo handiti unozviziva kuti zvinezvi makuchaendese mukadzi handizvaba kukumbirira handi kuti inofarira mabhinyaba pamwe pacho ukawapa chimutoro chihombe zvinoita kuti zvinhu zvako zvinonoke kufamba. Inini nendoda kuzama kuti zvikarerukawo mbijana woita chibata handizvoba kana ukazoonawo ndarerutsa iwo wakuita dededede woira kumbako wakamboita pfungwa wakagara so wachimboimba hapo zvinoita mushi musazonditsitira kuti musabva pano muchienda konditsitika ndakunzwira itsitsi kudai wanga waiti ngani chimboona wanga wati isi ndizvo seti zinaita so 10 ndizvo ndakuchibvisa 10 wasare neidzi apa handichina tsitsiba handichina tsitsi ndanodangokaurisa mwana watine nemanga achiramba mhosva yaanoziva kufambisa wana wabuda mari pano neapo wana vandinzwisa tsitsi wana vandinzwisa tsitsi stereka ngavandipe mombe 20 asi handina nguva ndamboherereka mumba make yeu ndoda kumboherereka mumba make yo nanyakutuma ndo mandiri kuda saka pa 20 wati hauchadziki futi handidziki kwakaita 15 wakuzvinyanya kana wati 15 mazuva aya muri kuzvinzwa here vanhu vamwari mazuva aya ini ndiri kuedza kutokonya kuti zvinhu zvifambe mazuva aya ndiri kuda kunzwa mhinduro mazuva aya pai mune maunganidza kana iwewe sawira inini ndandoda 20 handiti indabva ndamboti 10 ndo 15 handitoba vachinditi kana mati 15 indokupawo mazuva mangani 3 ekundunganidzira ng'ombe dzangu ngani 15 saka kabhora kakana chimboenda kusai kamani simuke toi ndepasai ndatara mabhiza kwete kuti munhu wani ndiyega ari kubvisa zvamurimi mutatu muzvina mhosva ndiwe bvisa wega pano handisi dzodzo bai ine pano handiiti zvakumafonicho munhu anouya kusvika panyumba ndoonana nemunhu wangu tobatsira nemunhu wangu pirigado pronto aiwa tichadzifambira sekuru tinowaudza waudzeni ina handiiti izvo wane nhamba dzinopera 13 dziri kuninyepera vantu sekuru tichadzipasiwa
naichembere iyo ndoti ona nhamba izi mudzike mumafoni mano handiza mukusenjira basi. Alright. Ine pano ndiri mbuka ya Gorongosi. Marongenyi. Sekuru ndosori ndidaira amwana baba muri. Nyaya yedu yakatiomera. Gedza kulira nabasera. Condition ye 3 days ika. Tatuda nguwa yekumbosuma wangu. 3 days zakawanda. Aiwa dzakawanda. Nechimiro chiri mumuri medu sekuru atinobatana. Tiruka katidzana panapa muona kuti takauya panapa takadaisoka. Pamusoro sawira. Ritori dambudziko renyu asi kana nyaya ndatovhura kuti ifambe tendai Mwari. Murundinzwisisa. Muteto wamabvisa mudare mudiki izvozvi ndatokwera ngozi yenyu yabuda yakutaura matopiwa mutongo ibasa ramefanira kubhadhara chiremba asi ndaita nerudo handizvo imimi wacho mochichitiri auraita zvina musha muri kuenda nemunhu wenyu ikumba muchautaurirana naye kumba ini pangu ndapedza indakuombera handizvova Tirakubatsirai kwatabva kurefu. Tiri ndine ng'ombe mudangai. Mimi mtuti burisai ng'ombe munadzo tozoreplace idzo dzine mari dzochaunganidza. Saka baba muramba ng'ombe munadzo ng'ombe mudangai asi mururamba. Ndimasara mune ng'ombe. Sawira. Ndakutaura kuti hapana chinobudaba ukawaregera ukandiregera kuti auchandine vanhu ava hapana chinobudaba ndakutaurira ndosaka ndandarowa 50 mo kana zvichinetsa iwewe siyana nazvo inini ndichifamba ndiri kunotina inini mombe ndiri kunotina mombe ndiri kunotina mombe mumatanga ndiri kunotina hapana unoti ndine makumbo mucharara muchifamba nadzo muchitina makananga kumusha kwangu kana musingadi nemombe dzenyu ndakuchinotora ndirini manje ndakuchinotora ndirini ndosaka ndabvunza ndikati dai manga mataura neni zvakanaka ndaikurerutsirai asi kuzviita wana gorongonya misoro yenyu Sawira rega ndinotina mombe Sawira rega ndinotina mombe Sawira sungai majombo hambai zvazvinoita manje Sawira unodai muri kuita zvekutamba pamusoro Sawira inini kana munosvika kumba muchitaura nawo zvakanaka musazopinde mumatanga abo unopera kuzosungisa chimutumbishi kuti kwabve atora ng'ombe dzedu handina purisa ndataura kudhara ndikati ndikare pane makore mangani ndakavharwa nanhasi vari kuramba vachindita bhora vachinditenderedza dzungutenderedza kunditenderedza wapedza woramba futi netumombe twavo saka chakakosha chii Sawira upenyu hwangu nemombe dzavo chakakosha chii wari kukoshesa ng'ombe upenyu hwangu hauna kukosha inini chimira nditambe andoda kutamba kana asingadi nemombe dzavo chimira nditambe andoda kutamba Sawira hawasuda kunzwisisa makore mangani wachiti apa fambe dzoke ngatiwe nekani Sawira inini ndamboedzawo pandinogona napo handizvoba nofunga muchatauriranawo nemudzimu imakumberi inini pangu ndaedzawo ndambodzorawo handizvoba kana dare rinondipupurirawo iye kudzoti mubvisawo zvekubvisa yayenyu yamunofanira kuita ofisi dzenyu ndaedza kubva ku50 kusvika ku15 dai wako mwana akaurayiwa unonzwa sei kana mada kochinja magiya makumberi mukuenda naye munopedzera kugona magona tiri kutenda tibvunzirewo mukuru mveyo mhinduro dzarutipa hanichazvizivo yayenyu mega endai pasaidi mega muchitaurirana
chichengetedze sawira chiweneka zve unozo handioneki pasina chafamba handioneki pasina chafamba saka chienda ine mudzimu wenyu kumota handioneki chienda ina wari kuti tabvuma kubvuma kwacho hapana wari kuramba kuomera upenyu hwangu hauna kukosha here pane mombe imimi musatomboite mweya yekuti muda kupatsanurana batsiranai mese batsiranai musamboti kwanzi nhingi ndiwe itaba mukatodaro munotopunyitsana ngatibatsirane tese tushoma twamuna toitototo isaiwo handizvoba ndapedza chihambai chimukai hambai simukai tivhare dari endai nai mukomana wenyu endai nafata umba hande sekuru uyai kumba kwangu handiuiko hamuna kwamunoenda naye baba chamuda kugadzira kumusha kuchii muchitedza kuirana pana pane kutaura nachokwadi kuti aiwa zvinhu zvedu zvatanzwa zvakadai izvozvi tafamba zvakati imi muvakutanga kuti yawe muda kuzotaurira ani kumba uko aiwa itaisi vanhu vakuru imi tiregai kuti tasepweremi sekuru nyaya yanga yanaka taitwa dhiru rakanaka saka makamenge mamboudzwa here mutongo upenyu hwenyu hwese hwezvinhu izvi saka chiri kunetsai kutoziva kuti takaenzi tofanira kudai nyaya mamusingaizi here saka mama kamboudzwa here kuti tinoda zvakati nayo saka maudzwa akachirongekai mobva panapa mane chimwe chete kana kukumbira kuti honai zvakadai mukatanga kuti dai matokumbira kuti honai zvamatita izvi pamazuva mataura ye tinogona zvakati takutaura zvimwe zvinhu panapa kwete kutaura kuti kwazvonziri ameno imi imimi musaite mafanizi yama kuti saite mafanizi baya muruta rukumbirawo kuti chiremba hazvigoni kuti musiye vanhu ava zvakadai ingava njodzi ende zvakare kunzvimbo kwangu handidi baizvi hani mundinzwa kunzvimbo kwangu handidi tinozouya panapa yaimwe nyaya nevana vangu ava saka ndiri kukumbirawo kuti mutozviite kuti nyaya iyo ifambe semazira amaita mazvita here wana baba chipanganai ipai mhenduro mambo wenyu arutaura chop panganai akuru wadzoka ari masure vangu ngwanda nini endai uya apa mama uya kuda kubvunza vana vako varipi good wapedza saka aya makora ndosaka ururamba nekadanga kako makora aya akagara pa makora wari kuwarume aya makora aya vamwe vanotogona kuya panapa asi hawasi muvarume kana mudzimba macho vanotombopinda saka handei tataura tinofamba netsoka wana wangu kumbirai kuti tinokwanisawo izvi pane zvamataura handizvere saka aroda kubvisa mombe dzakawanda apa ndiani ada kubvisa mombe dzakawanda chimbonipindura ndiani ada kubvisa mombe dzakawanda kwanzi tinobatsirana tese handizvo mese handizvo
Ndandizvo handiti. Mese handiti. Asi unofanira kubvisa dzaka wakabata. Ndiani? Wakabata. Achibvira kunyatsa kufamba kuti tiri kubvisa zvakaenzana. Wanga pandakarohwa. Uyanga aripo ero? Wanga aripo? Ndizi. Uyanga aripo ero? Muzivi kudini ndandiripo. Wanga aripo ero? Bizada urokana kuti panapa. Uyanga aripo ero? Muri handizivi kudini. Daira iko muri ubvunzwa uko. Inyaya imwe nofuma rurambo. Runoona kuti. Zviri panapa. Nofuma rurambo nyaya muri nzwa matarwa. Wesa wanga aripo ero wesa? Wanga aripo ero? Murumu ari kumarumba makuseni. Ndosaka ndandataura. Sawira wangu aendepi? Ndosaka ndandataura inini ndikati. Nganyatse kubvuma nyaya yake kuti hwangu ndini ndakaita. Nokuti mangwana kana mkwanzi wese ngawabvise mombe. Wabatsirane. Hapana chiri unobuda ba. Ndagara ndataura chekutanga kuti hapana chiri unobuda ba. Ndikuona ere. Hapana. Seguru. Mosaita tinayo namanje. Dai mukoma anga ari kuti ura kutibatsira kuti ati tibatsirane. Shuwa waifanira kubvisa ng'ombe dzakati isozobatsirawo hatisi kuti unobvisa ega. Zina akachite hafu naye. Uruda kuzoramba. Uruda kuzoramba. Tinotenga mombe dzakati. Handisi kuti zvimweni tinoramba asi chiremba wataura kuti ng'ombe kuripa kwezviro zvakadai zviruripwa ropa mberi kwako takaita handiti ndizvozvo baba ndizvozvo bati asi takaparwatsirana kwete kuti asi ndimwe makanera zvakuenda mberi ndatimuka mbakuonera munhu akanyarara hako noda kutiripisa futi tisi taona kuti havari kuda kundiripaba wari kukoshesa mombe dzavo upenyu hwangu hauna basa ndosaka ndati simukai takananga bocha tatakangana tese ndikati ndinobvisawo mombe Ani munobvisa mai nemhuru. Mhuru yacho inenge ichiverengwa kuti mhuru ing'ombe handiti chachijongwa zi mai nemhuru isozobvisa ngani makore mangani mai nemhuru makore mangani isobvisa ngani handiti tatapangana here kuti izvo tatapangana kuti unzunzi patiridzataurwa nani mudhara pane basa mudhara Mudhara mombe mozo ati stashandisa mari kuti svike mudhara iwa tauya kuno uko handitika upenyu hwangu hwakakosha handiti imuri kukoshesa mombe dzenyu urunzwa takaenda bocha inokwira motika mahara dati upenyu hwangu hwakakosha muri kukoshesa mombe dzenyu zvino zvimukafanira nen'anga dzedu dzacho dzakanererwa mhiko dzidzi upenyu hwangu hwakakosha upenyu hwangu hwakakosha waukoshesa tumwombe twako iwewe urukoshesa tumwombe twako iwewe tunoshandei tumwombe twako tunoshandei taura zvakanaka tunoshandei tumwombe twako ini ndakafa ndaida here ndakafa ndaida simuka izvezvi utungamiri vanhu vese kasika simuka izvezvi utungamiri vanhu vese undiperekedza musha kwangu nditure kana usingadi undibhadhara kasika izvezvi kasika simuka undiperekedza musha kwangu utungamiri vanhu vese kasika sawira ndiregedze mani sawira haasoda unzwisisa pamudharo sawira haasoda unzwisisa pamudharo ndataura ndikati hapana chiri unobuda pamudharo pamusoro iyi imi mune problem one hamusobatsirika ba imi muchibva pana pamenoma imi hamusobatsirika muri kuchaja danga rake muri kuro itai zvandakuudzai tifambire mberi nyaya yenyu pamanzi mombe 15 munyatsowirirana mati mataurirwa grocery mati mataurirwa here zvenjera musaite dzungu rakapusa hamusati mamboziva kuti titidarire ngozi rapera kuchada kusimuka kubva kuno kuenda kosuma kumba kwacho handizvoba kune mari dzinodiwa ikoko handi kuti mombe 15 dzega mapedza muruzwa kuda kuendwa toenda kosuma toenda nemudzimu toona kuti zvawirira naye todzoka mobika doro kuno ropera rozoenda kobikwa kuti kumendesa kumba kwake murunzwisisa dairai
Saka musaite dzungu bare musuruziwa kwa muri kuenda bai mimi. Ndakuchemera kubva ku 50. Muri buri mamboita sei right mimi wacho. Ndatenda motaurira noko matipa mhinduro yekuti chi. Ndatowana baba beside 3333 ndoziva kuti pane dzichasara anozosiya. Zvichiroti mika na maisa 333 dzinoita ngani? Taura itinzwi 12 fuka 13 14 15 anozokuwedzera iyeyo. Tatofamba pamombe papera. Takupinda raundi yekubvisa mari. Handizvoba. Mukorore ani tobatsirana tonoti mari yerwendo yadini? Yakwana. Kwete mafaniza muri kuda kuita baya. Ekuti hey dzikamai. Alright, apa tiri kukumbira pasekuru kuti motitaurirawo kuti pa 3 days zatapiwa idzi apo tiri kuti timopiwa mwe mazuva akati mangani dole mangani so timbotsvaga mangani toita mangani toita 2 weeks tikumbirire pa 2 weeks ipo papo so totsvaga mune makwanisa mombe dzake 15. Asi chanda kutaurira ika pamuri mhanyisa chemombeka muchatogara pasi moita committee inenge rukanda menu mari panofanira kuita umwe mari nokuti zvose munzwa rukanda ndaenda mbako tofanira ndosuma umba kwake ndizvoka uku doro riri kuibva uku tichibva futi uku takuenda kumba kwacho zvenyu zvekuti kune nzara takati moto sunga dzisimbe isusu tikototseiwo pakaitwa zvinhu zvitatisiripoba chiri zoro dzaitiende mufambe zvakanaka andizvoita mudaro zvinoita ini ndafunga kudai so ngatiwirirane panapa muchembere uripi nduti tirerutsirane njambo ndatiwana baba wese ngawaite 3333 dzinobva dzaita ngani pane vamwe asipo sekuru aiwa muchabatana kumberi basa ramambo iro wamwe kana wapinda muforo iro tichaona tinojokwa sei tinowangani 4 ka panapa ndizvoka 4 ka tobva tati 333 dzazabuda ngani 12 12 pa 12 panobva pasara ngano dzikwane 15 3 anozotoperawo 3 uyu saka uyu dzake toti 3 dzaita ngani uyu aribvisa 6 dzake handizvoba imi mva makavhawo pasara patavhara gepi tawirirana here hatisaoregererana taakupinda kunjeke kumari handii ndizvo mucharonga komiti yenyu imimi yamunoronga kuti mari dzinofambiswa sei asi itai kuti changamire ndio atotaure nemi mukabva kuno kudaidzwa futi nachangamire uku moungana kumba wana otaurirwa zvakanaka kwetochinjwa magiya iwo saenda kuchinja statement pamberi tawirirana good tonoparadzana ndiendo uyu akazorora uyu asi mukatanga koronga zvisiri zvoba mweya unobuda uyu kana wazobuda maamega ini handizozviziva ndiri kuedza kudzora panapa imimi musaite pfungwa yekuti musiye uyu achirohwa nemudzimu uyu ekapa anototaurwa so bhafu ngaenda kuzvisungirira bva atozvisungirira bhafu zvese bva zvachienda musango saka ngatidzivirire kurohwa uku ine mai vana ndanga ndichikumbirawo kuti pa 2 weeks dzataurwa pachokwadi tira kuenda panyaya 2 weeks pane zvinhu zvataurwa izvi hazvibudi ndanga ndichikumbirawo semasa mai vemwana kuti dai vaita hawo mwedzi isusu apa tototaurirana kuti uyai tisangane musi wakati tobva tataurirana newasipo wacho wobva waziva dare rapo tochiti pamwedzi iwoyoyo mombe idzo dzinenge dzapo taakukutaurirai kuti mombe dzapo zvoitwa sei maakufamba nedare asi tikati pa 2 weeks nemhuri yandoziva wana wangwa tinenge tanyepera dare kukukumbirawo kuna fata kuti ndaikumbirawo kuti dai mama ita kuti uite mwedzi zvinonge kutaurika zvine chimiro chandisinganyaroba mai wevanhu mazvitai kana maakuti mwedzi wese vari kumabasa ndikazvida anopera wakaungana wese mumisho ndazvida
wari kuvarume vanouya vakaungana nekuti muri kuita dambe, muri kuita dambe. Tasvika uko makuchinja nyaya, makusandudzirana, makuti ameno ningi, ameno ningi, ameno ningi. Opera mabasa uko wese uri pabasa, wari kuvarume wese ari kupera, wari kuuya, vari kuungana uko kana mati mwedzi uchikwana itai zvekutamba, muronge zvisizvo, musvike muite mapato kuti wari kwawo wakaita kabutwa kawo, wakaita kabutwa kawo, wane kabutwa kawo. Wemishonga ngewemishonga, muende kovhara, muende kunovhara wemishonga, mutaurirane, muende unondivhara. Zvakanaka sawi. Zvazvinzwa. Ndakuonekana newe kana paino chakashata chine chiri kuitwa unobuda uchaura nazvo zvakanaka. Tatambirwa ere mwedzi watakumbira? Mwedzi matambirwa sune. Endai munoronga zvinobuda. Nekuti muchazobva netsoka. Muchabva netsoka vanoti makumbo achapera. Enda kuna anogurira neroad kubva kumba kwawo kunosvika pamusha pangu netara. Hakuna anogurira. Mukuita sei? Ndizivi. Muripi? Tauya kwa baba. Tauya kwa mama. Chaizvozvo muripi? Tiri kwa mama. Mukuita sei? Tauya nenyaya yedu. Neurombo. Nepo yemufi yabuda pamuri. Saka ndopairi kutaura iri maparezi. Asi tamboonekana naye tapiwa mwedzi. Zvichifambisa dada racho. Ndochimiro chiripo. Notiregerera. Monanga kumotikari yenyu. Kuenda kumba. Chiendai. Tishkas TV, inonakidza zvekuti kana wasalaiki pa FB wasubscribe futi.